Maswera sei muri Zimbabwe. Welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana karike kutanga kako kuya paneno channel. Please don't forget to subscribe. Kana uchinga wagara waka subscriber. Don't forget to comment and share this video. Nasi muri Zimbabwe takuigira inyaya yaitika kudzivarasekwa muri Zimbabwe. Pane vana students 19 vabatwa after police yaita raid pane imwe imba. Vana vanzi vanga vachironga sex party, vanga daita sex party muri Zimbabwe. Zvakaoma zviri kuitika muno muZimbabwe. Hanzi police ndopa yabva yasvika ikaraida alcohol pamwe chete nema drugs pamwe chete nema condoms anga ari paimba iyi muri Zimbabwe. Saka kutaura kunoku ma students 19 aya vasungwa vari mumaoko emapurisa pamwe chete na caretaker wepamba ipapa panzi anga nemakore 19 muri Zimbabwe. Nyaya yakaoma kuti zvinhu zvakadai zviri kuitika muZimbabwe here. Vana vapanduka muri Zimbabwe. Tichingoti kuvabereki, watch your children pavanoenda kuchikoro, moita follow up on them muri Zimbabwe nekuti vana vari kuita musikanzwa. Ndo nyaya tatakuigirai muzuva ranhasi. Tiudzei zvamuri kufunga pamusoro penyaya mu comment section.